Shikasi. And then my van in the house on my direction. No second. What boy this is? Yes, Hey. What is it? Mushe. Catch up in them cards. Oh, the fashion skirt. I wasn't expecting anyone. You serious? The farm bamfunge. Mother. Who else want to Zanay, one or Baba? Then Vandans got no, normally one on where Kuno Konego are told two or Varkuya. Then I was like, one Diana Rita say, I don't know, can you get up and put Bamuku Boa, the Tavas at Devas at the Robas? Oh, second of Vandato teaching. The Davas at the Robas. Do Vandato, I can't Ndigare panza angu ndichimira njiro anechi ine map kuwasvika zora doka hanzi sisi moza zvaitika ndakwizwa bhazi kuseni na kusegogo handi ndakwizwa bhazi kuseni ndaburuka mhino nguva yekudzwa ari chiripo kusvika ndatenderera sisi apana ndada kutobira kupi murodha mheno murodha mana chingofamba kumbare wasvika nguva iyi wakwira bhazi revo marisapi wasvika nguva iyoyo kubva kwachiduku ande ndinafoneka ndingazoti nguva asi ndasvika zuva ranga richiripo kwausvika kuno kwatodoka andasiri kuzira sisi but munin'ina next time kana uchida kuuya kunongo gara wataura handiti usangouye ngoti puturu I mean hazvizoite ona inini ndane gore chete ndarorwa kuti mavisitors anga achiuya paimba yedu yakamanikana asi mamudi vaenzumba pamba vaenzi tinovada but right now ukawashitoshanya wrong time to be honest munini koma maoko wasiye vari sei nadhete wako mama vahwane mari nemukumundo ikakoiwoworerei kuno kunguva yekurima aiwa kana sisi kusakura fodya inorwadza kusakura saka ii ndatirega nditizo ndombogara ndozodzokera kana vanhu vavo mheno aiwa kana atobva ndakuigirei zvinzungu izvi nzungu dzakaibva rini ndedzegore rapera ndedzegore rapera orit saka vari seigwa pamunini vangu ndofunga havabve mumunda nemadira vanoita mari yefodya varibo vari kuziva saka havasi kuziva kuti wauya kunongo vazviziva kana ngationa kuti hazvina nditovatiza imene ndikuvhurire manje zvinobuda here asikana kana mauya musina kutaura futi apa ini murume wangu ndisina kumuudzawo kuti pane vanhu vari kuuya zvinobuda aiwa sisi izvozvo musanetse kana nekuti obvious ndakatombotaura kuti ndoda kuenda kwasisi orit munini handisi kukudzinga kana kuti chii but panapo unozoti kana wamunhu ane murume ka une zvakawanda zvaunenge wakusangana nazvo handiti paipo takagumidza kuonana pamuchato handiti yeka zvadaro pane zvakawanda zvakatozoitika tiri mumarriage umu tinogara mu1 room and pekurara pedu i1 saka iwe kana uyo unorara pai panonetsa munin'ina dai iwe wangu wambomira ka ndazotsvaga chii kana tane imba yakasununguka tochizotanga kushanyirwa nehama dzinogara shamwari kana watiza kurima wotodzokera komusha unorima aiwa ndotokuza otherwise kazvibude ndatoshandisika pandakuona because deva chasvika ka like okay ndikuudze in short nozvo ndikukudzinga mai vake cheche vakati vabuditsa nezuva netwanga kugara mazuva aida kutogara mazuva panapa apa tichiraramusei murungu vatoti mama chiendai zvakwana handiti iwo apedza kudaro akatanga kundiblame kuti nawo mongo vari kuti ndakuvadzinga because ndane mukadzi and stuff like that saka nyaya iyo hatisati tanyatsorwa nemhepo after that sekuru wangu vatoripo nhasi makuseni
vavatoenda vanhu nenyaya kuda kugara panapa handisi kuziva. Do you know this is a very small green apartment? Yeah? aiwa sisi Small space, big trouble. Small space, a lot of drama. Sekurongo ndotogara kuti panapa mazuva tatozovasofta kuti vaende iwo uchisvika kumana zvepanapa. Ai, ngatipinemba. Pano panonzi pano. Aya. Tora makia. Aya, kurwa ino pamoja. Amane Hey, sisi. Che. Soro kuzembera keteno. Sorry. Ndona ka. Sisi. Ndomba menyu. Para nongo. Iwe. Varauko. Masa sisi ka. Kuita sei. Amnugo. Kupenga. Kwachi. Aiwa, Saka uri kuzviitira wagarire ipapo. Ndafunduka sisi. Wagarire ipapo kana uchitya. Unogara pa usingaziye. Koi. Una wakusvibisa mba mangu manje apa dhedhe vakuda kutouya. Murume wangu akuda kutouya pa kusvibisa mba. Sisi ndo cleaner, sorry, ndo cleaner. Una manje zviwandiita. Gara pasa. Apa usagara apa ndepadef ndopanoda kugara ipapo. Anoda kubasa akaneta. Iwe wagara ipapo then what manje ukazosumudzwa zvonzi vana vanetsa. Mina nditsvake chekuputisa. Imbwa. Sisika. Ndochizvo. Kuita seiko? Apa usagare apa abagara apa. Agara pamutendera sezvozvo. Andozvona? Wakambopagare? Handisati sisi. Kuri seiko? Ndiripo. Sisi. Unozati wandikontroisa nezvo. Makanyanyota seiko? Asi vanhu vachipinda muno vachimboti ndomba menyu. Tofanira kunge chigara makaereseko. Menyu makanaka sisi muza. Muzoti pandakaudzwa naLucy pakandipa nhamba dzepanapa. Akandiudza kuti mogara kuBorodeo. Handangenda zoti kuBorodeo kwacho kwakanaka kudaro ini. Aiwa kana. Aya, foni yangu iri kopi? Kudanzwa kuti Dave arosvika ngawai. Kwakanaka kudaro. Hakuna kumbonyanyonaka. Hapana chachimboripa pashati tiri kutosafa. Makizi epagedhe. Sazonyanya mavhunduka zvavo. Saka naisisi mune musikana. Musikana wechi? Webasa nokuklinira. Iwe. Ndoklinirwa pai? Kamumba yenyu. Inini okay. Kana ndikatanga kuklinirwa mumba ndichiri mu1 room. 1 bedroom ioneka kitchen. Ndiva ndatodedza musikana webasa. Saka musatombotye zvenyu. Ndini ndichatokuklinirai imba menyu. Aiwa musaware zvenyu sisi. Ndinda kutokuklinirai. Nokuti hamungatsvagi musikana webasa kaini ndiripo. Kutomboda musikana webasa tichitori kure asi munofungidzira life yedu yakanaka. Zvazi. Ipo pakubhadhara panapa pachoka. It's expensive, I'm telling you. The next stage hatichiri naDave ka tichiri kutomboshanda nesimba kuti zviite. Tozoita vasikana webasa. Iwewo urifanira kudzokera mumusha. Sure, urifanira kudzokera mumusha because Dave akasvika. Achatsama. Aiwa bamukuru avambondidzingi. Unowaziva ndokangoona wakaona rini pamuchato kawani. Bamukuru munhu aripo wangofara. Munhu aripo because wakaona musiwo. Right now we are having issues like I said. And uona vanenge vakarara apa. Iwe unorara pai. Ndinzwisisewo kana achitaura amandodzida but maurira acho unozwa kuti okay. Ndozvitonge ndiri kubata rough but I'm sick and tired. Vanhu vari kungopinda vachibuda vachipinda. Handiziva kuti mumba muno manyatsodei muno. Handizive. Like I said, sekuru vangu vari pano, amwene vangu vanogara vari pano. Izvezvo vanenge vangovhurumuka kudai so. Nge munhu ari kupinda mumwe vanenge kana vasvika. Atitombowane time ini naDave. Omanaka tichaona nguva rini. Eno takaroorana ndikafara ndikati ndakugara ndina Dave tichispenda time. And then all these problems, you know what, I don't need this. Nonganingiri nhava yakwe. Ndoverongedza papi. Nonganzongoidzwa. Unditambidze ndidyiwa. Ndava ndatopera simba. It's not like rukatsika pasofa rangu tsvina.
Sorry, mira Takatota ka. Sabva wadaro kana wapenge. Chinonyanya shandira chaona ipo pakusoro wanyebezere. Pamune maberekeswa kuti zvinobva kumusha. Dave. Ndakuudza kuti vari kutouya vangu vamuziva. Yo, boy. Kule baba. Sekuru vai. Kona imi. Ya mama. Mama todaro. Ndikazeni wangu, amuzekazeni wangu. Ndikazeni wangu, sekera. Kana murume wangu awendenda kuda kugara padhuze naye. Masikira seided. Kwakuri sei basi. I know. I was thinking about you the whole day. Really? Serious. Well, nakadiva mukuru. Chiromasi. Chiripo. Face andisikuiona. Face ausikuiona. Ndikazeni wangu mwana wabamnini vangu ndikuvaudza kana hanzivaudzi. Mwana wabamnini vangu. Okay. Yeah, anga aripo pamuchato but you know papakazara vanhu. I respect. Yeah, ndo umwe. Okay. Remember pavanga pane vasikana 5 vakasunga vachitamba borodeo. Yeah. Vanga vakapfeka masketi akadaiwa Yeah. nemate vakamechesa. Yeah. Girls there ariziva man. Well, she's one of them. She's one of them. Yeah. I remember. Yeah, so she came and invited. Yeah. I didn't know that she was coming. Okay. So mama just come around 5 ikoko. Anakana time watombosvika. Ndo pandawana achisvika, then I was like, wow, aunombotiudza kuti uya and stuff like that. Mine murise. Makadini pa. Tuna kurise Kumba akuri bo. I don't remember the video but Yeah, pakatambwa, yeah. Vana vanowewa. Sha. Saka mine ni murumbo rwamadhirabhara. What is it? Mine ni rwamadhirabhara. Hanzi mukuru wa madhiri api mwarare? Madhiri Mukuru wa madhiri api? Because mambo communicate na sisi wenye msati mawauya. Aiwa ndina. Because pani yaika imba yedu mine alimuona aina kuti kure. Anoona kuti yakaita sei saka tichazotsvaga yedu yakati kure. But tiri kutaura zvaizvezvi Pakaipa. kangoro ka space kekuti ndeningoro nekabhebhi kangu tichitungo saka mshoni kufamba kwenguva tichazokwanisa kuzowanawo pekuti inenge yakati kure imba yacho but tiri kutaura zvaizvezvi. Aiwa zvinonaka pankuru. Mufungo manje munototsvaga yakatokura. Zvinonaka. Iri kunaya iri mvura mumusha. Mvura iri kunaya singaiti. Marima. Vari kurima. Ndozvandatotiza izvozvi. Matiza kurima. Aiwa kana. Baby. Pano panonzi shamari. Pano panodiwa nevanhu. Pano. Anozanya ndaikudza. Inozana nasisi wenyu totsvaga farm izvezvi. Iye vamwe vari kutotiza farming. Bamukuru katotanga farming boss hanze mufundo mune mari ka business. Tutoda farm charo. Yototiza kurima. Turi mafodya zvakasimba. Hamunyaso kuzviziva kuti fodya inorwadza sei. Musatambe nefodya kusakura kubva kuseno kusvika rivire. Aiwa muwaziva mama zvavanoita kuti kubva kuseno kusvika rivire tichirima fodya. Kana. Okay baby, muudze kuti life yekuno yakatooma. Imagine kuziya kuti mwedzi wakupera patwabhadhara rent apa kunodhura. Ukona murume wangu izvo zvanenge abude na5 ndomuka na5 nichimugadzirira breakfast. Wanzwa wodzoka nguva izvezvo you can say kuti he's drained, he's tired. And after that I have a lot of work to take care of him, like do massages and stuff like that kuti relaxing. But it's not every day. Nasisi wenyu dai tine kapurazi kedu dai tichitozokuti tongozana upenyu ndoenda kumwena dzakati tomborwa fodya tichidandana tiri malaria hapana inyaya hamusati mazviita aiwa nandidi manje panapa I mean
Baby, I mean, I don't know, honestly. I'm tired. Kuchicho. In some ways, Andinomboni kangiro. but I give on a main Maini. Maidaba. Aba mayazo guna maini. Oh. Mbono roe wanzo kunasisi waraba. Shaz! Mira, Shaz, mune muyenzi. Mune muyenzi. Sha. Mune muyenzi, Sha. Mira. I know, but Ranyanya, zvinozoite kana okay, that's not one song. Come on. That's one. You and I, yeah? You know, can't give on to 3 minutes so far. Okay. So which means hotel Okay. So how many doors are for the Mariana? What? How many doors are for the Mariana? Yeah, so I'm going to carry one down. But I'm not going to further Shaguri Mashagus. Yeah, I'm going to show more than I wanted. Zakira bus. Abans ndanchira sika. Besa show mazinokwana. Siho. Yeah, do not talk Nazobaza. about One zvine zvakamusha. Asi kuti vanhu vazoti mukadzi wako akugadzirira. Hanzi ndarasika Shazi. Basi hanzi vasikira vachitendera zvokuti vanga vakutonga vachabiwa. Sha. Aye. So tell me something. What? Because you don't know how far away about it. I don't know, honestly. Because I'm not rich. The reason why this thing I do and fit for now, I understand that you have to stable financially. Look at the space, babe. Too small. Too It's small. a very small space, but a lot of people. Yeah? So imagine. What was my TV this week? This week, sure. Why, but why? You know what I tell me? I know. Can Why? I Why would you tell me so? Ipapabara. Ndatomudza ndikashaya murumongoka like my husband. If he finds you here. I don't know, Shaz. I don't know, Shaz. I'm tired. I am a business and you have to stop it. Serious. Anyway, no. We have to stop it. Ndokugadzirira ndokuisira niki ndokuisira sadza. Kuno ndikanzungo later then ndokuisira sadza now anditi. Ndisesa now can go there 2 minutes. Yeah. So what I'm chikubvisa embedzodzo like imbomira tidye sadza. No is what I want to say that. Mira tidye sadza. Ndokubatsira kuchinja embedzodzo. Now you're home anditi. Ndokubatsira kudressa kuti dzimwe because pocha geza then no refresh and ndokupa embedzodzo kuchinja. Now it's my turn to, you know. Yeah. And was from you have to. Yes. Thank you. Then we almost test. Serious. Okay. Because stew on fire this nature. What do you say? Home sweet home. Yes. So Chimira now then loko enda gonogala. Yeah, I don't know kuti nasi kune bhora rako here kana kuti fast. I can't wait. Naza unabhora. Naza tinamarini. At least nasa kuna stress kuti munhu akadyiwa nebhora akadyiwa kubhora akumudhura. Kudyiwa maini. Okay.